Mari sekuziva kwatinoita inoita zvainoda. Chimwe chainoita kurasikirwa neuremu hwayo zvichienderana nemamarkets kana kuti misika yemari. Zvainorasikirwa neuremu kudaro, toita sei sevanhu vanoda kugara vasina kubhuroka kana kuti vane mabhizimisi ari kufamba zvakanaka. Zita rangu ndinoitwa Nigel Jack, mutori wenhau uye mugadziri wezvirongwa zvine chekuita nekufambiswa kwemashoko. Nhasi toda kutaura nyaya yemastocks. Tichitangira pane ruvara rekuti stock. Chii chinonzi stock? Stock rimwe vara rinoreva kuti share. Zvinongonza kuti mashares, da kuzotenga mashares, da kutengesa mashares. Chii chinonzi share chacho kana kuti stock? Chidimbu cherimwe bhizimisi chinoreva kuti iwewe utoriwo muridzi webhizimisi iroro. Unogona kuita chidimbu chimwe kana zvidimbu zvakawanda. Nomupa semuenzaniso. Kana bhizimisi iri rine zvidimbu 10, iwewe une 5 zvacho kuti ndiwe muridzi wazvo, unotonzi une 50% ownership, zvichireva kuti uri muridzi webhizimisi iri nechidimbu chakaenzana nechinosara. Saka ndo anonzi mashares kana kuti mastocks. Asi ndepapi patinonyanyofungisisa nyaya yemastocks. Mastocks tinomafunga zvakare kana tine mabhizimisi edu atinawo. Mabhizimisi aya ari kuita zvakanaka, zvakafanana nemunhu ane bhizimisi rebhekari. Bhekari rake riri kuita zvakanaka, vanhu vari kutenga, ane makastoma akawanda vari kuuya kuzotenga chingwa, makeke nezvimwe zvaanogadzira ipapo. Asi vanhu vari kuzowandisa kudarika zvaanogona. Apa anotanga kufunga kuti ini ndofunga maoven angu akufana kukura, pandinoshandira pagokura, ndigoitawo vashandi vakawanda, ndigoita mota dzinodhirivhara, ndigoita zvakati. Zvinhu zvaanenge achifunga munhu kuti dai zvanga zviripo izvi, bhizimisi iri ranga richafadza zvikuru nekuti ndaane makastoma. Zvino ndo paunomhanya kubhengi semuridzi webhekari. Unosvika kubhengi, naye bhanga woye, ndokumbirawo kuti mundikweretisewo mari yakati. Ini ndine bhekari rangu, ndinoona kuti panguva yakadai nenda kudzoserai mari. Vebhanga dzimwe nguva havarambi, vanoti mari tokupa, asi zvakaipira unopiwa neinterest. Vanobva vakuudza neinterest rate yacho. Vakuudza neinterest rate iya, iwo ndo unozozviona wega kuti apa interest rate yandaa kuchajwa apa zvinogona kukanganisa zvakare bhizinesi rangu. Ndaa kutodya profit yebhekari, ini sandashanda. Dzimwe nguva mutombosvika kwese ikoko pakutobvumidzwa kukwereta, unogara warambirwa zvichinzi iwe hatione bhizinesi rako richikwanisa kudzosa mari yedu. Zvofa zvakadaro. Asi oramba here ungori panzvimbo imwe chete, iye yatinoti muchirungu stagnation? Kwete. Pane imwe nzira yaunokwanisa kukudza naro bhizinesi. Unokwanisa kukudza bhizinesi rako nekutengesa anonzi maprivate shares mubhekari rako. Chiko chinonzi private share. Private share ungewo wati nechemoyo mako, ndakutengesera hama neshamwari dzangu nevamwe vanhu vandinoziva, ndovatiunzai mari muitewo share mukambani mangu. Zvakanakirei? Zvakanakira kuti mari iyeyo yaungochidaiya kuti ndeye capital wakuiwana. Asi dzimwe nguva pamwe hama neshamwari dzako dzakangobhurokawo, kana kuti unoona zvichinonoka kuti zviitike, unoenda kunotsvaga stock market pakadaro. Ndo paunotanga nyaya huru yekuita mapublic shares. Asi haungotengesa stock exchange mashares ebusiness rako nje kungotanga ngoti ndo zvandaa kutoita. Kazhinji panodiwa munhu anonzi stock broker. Stock broker basa rake ndere kuudza kuti zvinofamba sei nekuudza kuti zvingamira sei pamusika wemari uye wemabhizimisi wemastocks kunonzi kustock exchange. Madaro ndo pamunowirirana kuti anonzi IPO. IPO inonzi initial public offering.
Initial public offering inoreva kuti ndo pamatanga kuti ka private limited ka business kenyu kadoko kachienda kunoitwa own kana kuti kupiwa kune vanhu vakawanda vave ndo varidzi varo business iroro nekudurura mari imomo inonzi capital. Munenge muchitsvaga mhando yevanhu vamunoti ma-investors. Shoko iroro takarinzwa kakawanda. Munenge muchitsvaga ma-investors. Chii chinoita kuti share izikanwa kuti ndeye mari yemubusiness mako? Share inozikanwa mushure menge mabhuku ako aongororwa oonekwa kunzi business rako riri kubata zvakadii, riri kugoneka here, ko market yaro yakamira sei, ko iwe nebusiness rako iri makatarisa nemamwe mabusiness akangofanana neiroro muri kukwikwidzana zvakaita sei? Unokwikwidzana sei nemamwe mabhekari sezvo uriwo ndo mucherechedzo watapa? Mamwe mabhekari kana akatarisana newo muri kukwikwidzana zvakaita sei? Ipapo ndo panotanga kuzikanwa value kana kuti mutengo weshare rimwe chete remubusiness rako. Tambotaura tikati kune rimwe divi pane vanhu vari kutotsvagawo makambani ekuinvesta mari kana kuti kudurura mari vanhu ivava ndovanonzi ma-investors. Vari mumhando mbiri sekutaurirwa kwaunoitwa nastock broker. Pane anonzi ma-individual investor. Ma-individual investor vamwe mai vamwe baba imwewo mhuri iri kuti veduwe ngatitenge mashares ekambani yakati, tikuona achizosumukira, kambani ichisumukira akatozotipa mari yakawanda mushure megore, mushure memakore, mushure menguva yamunenge mangofunga yavafunga ivo vanonzi ma-individual investors. Saka tinoona kuti ma-investors ekutangawo koita anonziwo ma-institutional investors. Ma-institutional investors ndo vaya vanotenga nekutengesera mashares mamwe ma-institutions makuru akaita senge mabhanga kana ma-hedge funds, ma-pension funds. Vanhu vanongonza kuti ma-pension funds chinoitika ndechekuti vaya vemapension vaya mari dzese dzavanowana kuti dzisarasikirwe neuremu hwacho sekutaura kwataita dziri kubviswa nevanhu pamwedzi vanoenda kunodziisa mune rimwe bhizinesi ravanoona kuti riri kuita zvakanaka kwatinoti kutenga mashares. Saka vatenga mashares ndo anonzi ma-institutional investors iwawo. Chii chinonyatsoitika pakutenga nekutengeserana mashares? Ngatimbopinda munyaya yacho zvakati dzamei. Tinoti iwewe paunotenga mashares, tomboti ndiwo uri kutenga, totanga nekutenga. Pane mashoko akati wandei aunokurudzirwa nastock broker wako kana kuti aunototaura iwewe ininika kana ndiro kutenga mari yandoda kutenga mashares haifani kudarika mari iyi, kuti mari yandoda kutenga mashares haifani kudarika mari iyi. Izvozvozvo zvaakuti pakuti tinyatsopinda munawo yakadzama yekuti chii chinoitika pastock exchange. Tambotaura nyaya yekuti walistwa kustock exchange wabva mukuita kabusiness kadiki patogadzirwa inonzi ticker symbol. Ticker symbol ndo inoreva kuti business rako rinozikanwa sekuti chii pastock exchange, hauzozikanwa sachimutika. Pamwe rinobva rapiwa ticker symbol yekuti CMT. Chechipiri inonzi mhando yeorder. Pane inonzi market order. Pamarket order stock broker anenge akatsindidzwa kuti aiwa tichatenga nainvestor, asi kuti pakutenga apa tinotenga price yatinoona iri nani, iri ndo best price yekutenga share pazuva iroro, ndo inonzi market order. Asi pane imwe mhando yeorder yakasiyana nemarket order inonzi limit order.
Palimit order zvinoitika ndezvekuti investor kana ariye ari kutenga anotaura iye highest bid yake, inini kana dai zvakaita sei nasei share handisi kuzoritenga mari yakadarika mari iyi. Asi kana akutengesa anotaura reserve value kuti shamwari nyange dai zvakadii inini share rangu handisi kuzoritengesera mari iri pasi peiyi. Ndo inonzi limit order. Chekupedzisira pakutengwa kweshare pane chinonzi quantity kana kuti uwandu hwemashares. Ndo panozowirirana mashares kuti mangani arida kutengwa poonekwa kunzi pachatengwa mangani ndi investor. Kana achinge atengwa panobuda certificate yekuratidza ane mashares, atove muridzi webhizimusi riye nechidimbu chinoenderana nemashares atenga. Saka tinoona kuti mumashares kana tiri vekuita zvemashares ngaticherechedze nyaya yenguva yatinotenga mashares. Pane yavanoti buying the dip, chireva kuti mashares zviri nani kumatenga ekambani kana akuti anga ari kudzikira kutonge kambani isiri kuita zvakanaka, kuitira kuti panenge akukwira payo ndo pane mari yako. Uyezve kana uchitengesa panofanira kungwarirwa, matsotsi ariko akawanda anokutaimira ukamatengesa nguva isiriyo. Saka unofanira kutsvaga stock broker ari kuziva zvaari kuita nguva zhinji, ane ruzivo rwakakura zvikuru. Ndosaka muchizoona vazhinji vachizochema vachifungidzira kuti nyaya yemastocks haina zvainoreva, asi zvakanaka kana uchizvinzwisisa. Pane mashoko maviri ekupedzisira andichataura ekuti anotibatsira kunzwisisa kana tichinzwa nezvestock exchange, anoti bull market nebear market. Mabull markets ndo yekuti mastocks anenge achita seari kukwira zvokuti maprice acho zvekunakidza pabull market, asi mabear markets mutengo wacho inenge tongo wakadzika pasi. Kuti mungonzwisisa kuti mashoko maviri anoti bull nabear anobva pakurwisa kunoita mhuka idzo mbiri. Bhuru rinoita zvokutungira mudenga nenyanga, asi bear muno muZimbabwe hatina bear zvimabear zvinoataka zvakatarisa pasi. Saka tinoona kuti mabear markets haana kunaka. On average mastock markets kubva 2009 ari kutaura nezvemabull markets. Saka tobatana zvakare muchikamu chinoteera. Ndakumbirisa musakangana kusubscribe kuti murambe muchiona zvirongwa izvozvi, uye kuti musharewo nevamwe, mulaika, munobvumidza kukomenda zvakare kuti muri kuzvifarira here kana kutaura pamunofungidza kuti ngagadzirise. Ndatenda.